pamwe ngwa pandodo na business yao pandombo zvadzika vanditeka vanenge watoroiwa amuna munoziva here ambo wati kopo aiwa karipo kamudhara kari kurushinga uko kwanditeka inonamata nako inini kari kurushinga uko kwanditeka katoriko inzwa asazvi baba tuta zvinhu zviyu zviriko kaita kuna uroi babaka baba marume. Ladies and gentlemen, we are back again. Namtumwa Chiremba Mazibaba Masango. Of course, panguva yatiri tichiti panguva yekuti vanhu vachiri kuchema. Sauna yakaitika muZimbabwe yakasheka vanhu vakawanda. Vane ukama nevasina ukama. Ende ndaona kuti yakonzeresa futi mutauro pasocial media wandaona atanga kurostwa ndiOla. Ende Ola ari kurosterwa kuita basa rake. Ameno wakaiona senyaya. Ya inini ndakaona pasocial media ndakaona atombozvinyowa ndakaona pasocial media vanatete kujournalism wakawandisa zvekuti munhu wese akungofila kungotsiura majournalist nyangwe pangu pacho pavanenge vagona vasina chavambotadza like Ola zvakaita hana chakambotadza akangoita basa rake. Tinozviona kunyika dzakasiyana siyana as long as patient yabvuma kutaura inofanira kutaura. Doctor ati no munhu ari fit kuti ataure anofanira kutaura but vanhu vakazanga kucriticize dzabvuma kuti ataure kuti zvii zvakaitika kobva kuti pamwe tichida information because ndiye munhu anga ari paground anofanira kutudza zvii zvakanyatsoitika chaizvo saka I don't see anything chiri wrong pane zvakaitwa naDJ Ola. Because vanhu havazivi basa rajournalist. Basa rajournalist is to collect and disseminate information. Muhondo kwekuti vanenge vanzi pa uchitona munhu achifa majournalist anenge arimo akapfeka chinhu chakanzi press achiti right we are reporting from Gaza Street. Yeah, they have been declared a ceasefire chichichi chanditi journalistika anoramba achitipa info angofana nemupurisa whether muri pakuchema kana munhu waminaye ari apara mhosva vantu vazosunga muzi iwowo andimaona. Saka I think that was not fair on the side raOla, but chandakaona chikunyanyoitika ndechekuti kune majournalist ekudhara akafanana nana Dara Blessed Muhlanga vakashandira manewspaper nemachid vachinzi ndo majournalist. Saka zvinovarwadza kuti vanhu vakaita ngemapodcaster ana Ola vanhu vakaita seso nachii handiti vanhu vanototeerera zvatikuita se zvatikutaura. Saka pavangowana kunge kuti regai tikande matombo vanobva vasvika obva watanga kuita sei kukanda matombo. Pana blessing papo tangoiti turo vyapera because statement 1 out of zvinhu zvese zvakaitwa naOla paipai i1 statement ingoti mangwanana akanaka ndochiti pakabva paita problem pekuti abva ndori zitsamba reserere ko zvangagona zvese akazvisire kuzvinyora andopona ndo panotanga kuita problem. But anyway tina mutumwa ndo mumwe anenge akapinda busy for kuita basa rawo semutumwa. Mutumwa takaona makaroswa kunzi mimi muri kutaurirei about zvechitendero, muri kutaurirei about munamato panguva yekuti paitika tsaona. Chinoitika mukomaziko ndasaita kuti shuwa pasocial media mukomaziko makapatedzera pakurasana wakawanda. Chinoitika ndechekuti inokuti vafanira tsaona mukomaziko maitikira yakaita like wakwanza kumachitaura kuti pana vanhu vaida kutora vada kuheopa asi kuti wakadzokera kontenere rekadzoka almost 3 times richiti rakamuka rada kusvika kuti richimutswa robva radzoka futi panzvimbo imwechete kuti ipapo ende pakatokonsult kuti vanhu vaparira vakaita sei vakawanda anditika. Ende 2 inokuti vanhu vanorelaxa panguva yekuchema the more time yamunenge munosangana nedambudziko kuti isu tiri kunze tinofanira kuwana nguva yekusimbisa vasangana nedambudziko vanofanira kuwana nguva yekunamatirwa vachisimbiswa. Saka unoona kuti mumwe munhu wese takabvunza takachema tese anditika achasimbisa mumwe ndiani. But the more time yatiri kutochema tese senyika anditika tinofanira kuchema zvoshuwa tine tariro. Musaenze shoko iti chemai mune tariro kuti isu patiri kuchema tese I know tinongochema tese asi vamwe vacho tinofanira kubva tasimbisana panyaya yemaprayers. But the more time yamunofirwa vafana makarelaxa mese kurova kuti muvenga ntora futi mukana kuti okukonsult dambudziko zvakare titori pakati pekutochema takatoona 3 maaccident mamwe kurova kuti vanhu marelaxa mese muri kutoigati mhanyoko umwe munobva wasangana dambudziko ipapo inyaya yekuti vanhu vazhinji vanowanza kuti vakaita dambudziko vanopanika. Saka dambudziko parinoitwa hatifaniri kupanika tese tinofanira titonamatira kutoti Mwari musaitira kuti zviperere papi ipapo zvisawedzere zvakare ande mukupona ndonguva chazvinotoitwa zvitoitwa izvozvo
because the more time yepe kana iri tomboti munhu akonzera dambudziko ndi satanism yakonzera dambudziko iyo inenge itori busy kuti zvaita sei zvaita saka the more time inoda kuti wedzwa maprayers zvakasimba kuti zvatiitika zvimwari kana zvaitika nomunhu aiwa ngazvite kuti zvipidi guka nditeka kureva kuti munhu yanofanira kuti atovhunduka unoti pana vanhu vanenge vari kunamata zviri strong saka kuti zvandikaita zvhaisi right yes saka unoona kuti vanhu vanotaura zvavo vaba social media zvinji dzasona kuti wamanotaura ndotaura akagara kumateresi uko anditeka munhu iye utotarisa kuti anotone dambudziko kuti hatoona kana mari kana kutotenga chimwe chinhu asi ndo anoona vanhu vanonge vakatohotspota futi mumadziro mumachechi anenge ainzi mune mawifi yemahara meme vazhinji vacho andokona saka ndo vakamirira munhu anohunu chechi anopfunga dzinofunga anditeka andoziva kuti no zvatawana mutumwa apaka zviri normal zvinomeka sense. Pfungwa yangu ndichiti vanhu vakavenga mapostori here oro vana madzibaba because statement mimi ramakataura kuti ndatinamatei ndatambe chinamata murodhomu dai rakataurwa napastor Ningi vekuchechi yakati koro mufundisi Ningi vekuchechi yakati kana father Ningi hapana imbopokana nei vanhu vakutangi chiripo ndechekuti mapostori tagara takavengwa ende isusu hatinei nazvo mapostori takavengwa ndaitoona hangu vhidhiyo remamapostori anga ari paairport vachitambira mapostori vazhinji mazana mapostori akwanzaenda paairport zvaimboitwa nemapastors chete anditeka saka ndizvo nemapostori akuita sewo ari kuenda anditeka I think ndine katanga kuenda paairport yes 2021 yes ndina namaititi ndichiperedzwa kuuk 2021 ndine katanga kushekesa paairport paipa anditeka mapostori azhinji akatanga kuti kuteedzera anditeka asi kuti siwangautedzera zvakanaka zviri right zvipi izvozvo ukaona kuti pandakatoenda ini kuuk ndichitoti paipa ndichiti baba airport paipa anditeka zvinhu zvakashekesa vanhu zvinhu zvakawani kutoti nditorwiswa futi zvakanyanyisa nevanhu saka vanhu havadi kuona mapostori achiita zvinhu zvakanaka havatodi vanotofunga kuti mapostori vanhu vanofanira kufamba netsoka every time anditeka saka zviri zvinhu zvekuti but mutumwa dambudziko ratakawirwa naro senyika mamamboroonawo here before uye zvimwe wanezvawanga wakambotaurawo here kuti tichange tichiita sezosangana dambudziko rakadaro mukoma sparks chinhu ndinachekuti kana takuzvitaura tiri panapa anditeka zvinonzi vada kutsvaga mbiri nokuti vakataura zvakati isusu mweya akadzidzisa chete kuti gore rino rine mahodheri rino rine matsaona akawanda achaita se achaitika kutanga zvisu chitanga kutopinda sande ndikataura funga tsaona isati yaitika funga takatoita minamato pachechi pedu nofunga vamwe vatonamata navanotozvinzwisisa nditeka asi naripo ndiye kuti tsaona iyi haisi yekutanga kuti ndetsaona ingazokachamadza zvizhinji anditeka kuti kune matsaona anoitika akawanda inoti pane bhazi rakabeutsa vanhu pachienda kubedbridge anditeka pakatofa vanhu vakawanda anditeka ainoti nini kumusha kwangu futi kune tsaona yakamboitika last time parodhi kana Darwin road anditeka pabhazi rere rakauraya vanhu president vakatosvika paground asi zvinhu zvaita zvatoitika mukoma Ningi Sparks asi kuti isusu ini pane nyaya yangu mukoma Sparks ndepekuti shoko rokunamata rinofanira kutosimbiswa pazvinhu zvakaita zvakadai saka dao kubvunza kana isingasimbiswe zvekuti parufu chaipo panonzi tsinzinai munhu wese tinamate vanhu bvisei heti vanhu pfuga vanotsinzina vanamate futi kana paine asati atendeuka ngaachitendeuka parufu ndoparidzwa shoko rutendeuka futi papi ipapo saka kuno kuti zvezvezvika inyaya yekuti vanhu vane maonero avo majaji awanda kana twakatokwidza mapasta parufu vangana tangotoparidza about kuti nei iwe uri kuramba uri murombo nei iwewe usiri kubudirira kana vakazvifunga pavanhu vese vakatofa ivawo tara kuno kwatitoita kunoko hapana munhu akutoiga hama yake asina kufamba vanhu sezvo kwatitoita kutofamba kumapostori acho kwamutaurira zvako izvozvo vanhu vatori busy kuti toda kunzwa kuti munhu uda akafa nei andopanzwisisa kutira kwatitoita kunoko vanhu matambudziko vakafirwa vai vakutofamba kuenda kumakununu ipa panondinetsa kuti pekunzi munhu kana afa dhokita anyatsotora kuti munhu afa nekensa kana neTB kana netsaona kana kuti achokwa pauro akachidzwa tichinyatsoziva kuti cause of death yapronouncwa ndeyakati unozonzwa vemhuri vakuti vanofamba kuti tinzwe kuti chii chakamuuraya chikonzero chiripo ndechekuti zvinhu zvinoitika mazuva ano hazvisi normal vazhinji vanongonotiswa kensa yechivanhu because wakaona vanhu vakufamba kuti pano mumwe munhu akambofa dambudziko futi ripi iroro same family kuno vazhinji vanotofa nekensa idzodzo same family ninga akaenda nekensa saka unotoona kuti kensa icho yakensa wai andiokonaka kuti munhu tofanira kutopingeni kuti rega timbozvifambira
kandi nenga akaenda neaccident ekati mbona accident achirambe chingoitika mufamily imwe chii ani mapaona saka zvinhu izvozvo zvinhu zvinotofambirwa chero chiremba akatoona zvaatoona vanhu vanogona kutozofamba vainzwa kuti rikatinzwe bhozi mafira anenge achiita bhozi first sechimwe kuti shuwa ikenza ngwadi iri bhozi patera futi munin'ina afa ainzi ikenza saka mona kuti munotovhunduka saka mukufamba kopare bakuti ndikudzosera kumashure muzee bozi inini ndikushaya kuti panoenda problem nekuti panamatwa sei bozi kunamatwa panofanira kugara kuchinamatwa nguva dzose wedha tasangana dambudziko tofanira kunge tichingokudza musiki tiri kufara tofanira kunge tichingokudza musiki pane every situation tofanira kunge tichikudza musiki but my worry now munhu wamwari ndeyekuti orit zvinhu zvaitika pane herewo zvamukumboitawo bozi ndotenda ini kuti zvoni kana isatanism kana pane chiri muna Chitungwiza road vanhu vamwari vakanamata kana iri mhepo inosuduruka kana pachinge pane zvakaitwa imomo zvotori masatanisti vanhu vamwari vakauyawo murodhi imomo zvinofamba zvakanaka pane here zvamukuitawo imimi sevanhu vamwari kuti dambudziko iripere bozi tinoramba chiita same problem tichiramba chingoti no masatanisti ariko vanhu vari kuurayiwa ende kana ari satani anoramba achingoita se achingopedza vanhu imimi sevanhu vamwari pane here zvamuri kuitawo kuti dambudziko iripere nhau iripo kutaura kwamuita kwakanaka. I think yesterday takatenderera tichiita minamato munzira dzakasiyana-siyana ndichinamata nenhau dzipi idzodzo asi hazvireve kuti hazvichaitika zvamuchose because kufa kwatogara kuripo muvanhu asi maitikiro azvo tinoda kuti zvisarambe zvichiita zvinhu zvihombe zvinokachamadza vanhu. Takatoitawo minamato nepatinokwanisa napo hazvirevo kuti minamato tikaita isa ikwanisa kuti tsaona iitike tsaona inogona kuti iitika asi takaedza unopatinoita sei nepatinokwanisa napo nepatatumwa napo takatotendererawo munzira dzakawanda tikaenda masvingo road tikaenda Mutare road tikaenda Bulawayo road tikaenda Mamutare tikaenda nzvimbo dzakawanda anditika tichingoita minamato nemusina kuzvibuditsa pavhidhiyo aiwa no because izvi handisi kuita ndiite ndionekwe asi ndikuzviitira kuna Mwari wangu inini kuti tiri kuona ndozviri kuitika anditika because mangwana ndinogona kusangana nedambudziko iroro munzira iyoyo hazviva kuti munhu waMwari cheche haatoita accident anoita accident andigona kutofa paprofita mangana akafa akawanda andogona neaccident idzodzidzi asi nyaripo ndeyekuti tese tikutoda kuti tipinde pasafe side asi kuita minamato hazviva ndinogona ndini kuita minamato stereki asi Mwari anenge andituma nenzira dzipi idzodzo kuti ndingovakawo minamato tiite sekuti tingadzika miso tsaona saka ndonhau dzatikaita nezuzo takatovaka minamato iyoyo asi nyaripo ndeyekuti isusu tinoita sekuti chinhu chese chakaitwa Mwari anofanira kuva nekundiso nacho. Yes. Mota dzinoyereswa mutumwa. Mota dzinotoyereswa. Tasonyera kumasoya kwedu uno kutongana mota dzichiyereswa. Yes, mota dzinotoyereswa ngumazigo. Kune muroyi yangu ndokanda tsawo anogona kukanda chinhu mumotikari umu. Chekuti kana ndangona kushereketera motikari, itipenda pama-African movie so inoona kuti motikari inobatwa deso. Yotokandwa mhepo. Iwe unogona kuona unenge waona munhu murodhi musina munhu. Otonzvengera musango kuti ganonzvenge munhu. Obva watopinda, obva watorohwa andokona. Saka zvinhu zvezvi zviriko real vanhu vanoroya variko zviri serious vanoshereketa godo neshanje kuti takwatitire kuno maholiday muno mukomaziko muno matakutopinda umo ndo munofanwa wakawanda ndo munoramba vanhu vakawanda ndo muno zvakare mabasa akawanda nepaya anopera muchitodzoka kunonzi kuti basa rapera chakusine basa kuno iwo mabasa futi anoyereswa here because umwe munhu anozati license itori qualification inotokwanisa basa vati vanhu vangani vane malicense vati vakaisa muhomwe vakapfindikira malicense asina na basa racho asi akatora license ida kupinda uda kudrive kuti kuno pane kambani kutotsvaga madrive asi panosvika na license rako unotoonekwa sechisini chisina basa saka zvizve zviriko nokuda kuti vanhu vari kuita zvinhu zvakasiyana-siyana ende like uye umwe dzatarisana nawo iwoyo wakatoshata ngomaziko wakashata but the more time yamunorova makuwa the more time inosimuka mhepo dzakaita dzakawanda saka zvinhu zvokurova makuwa zvazviya zvinhu zvekuti vanhu vanofanira kungosiyana nazvo no hazvisiyane nazvo zvinhu zvatagara tinoyeuka ndiwo madhezi atinoyeuka hama dzedu asi isusu chikonzero manje chekuti kumashure kwacho kweguva kune vapenyu vari kusimudza mhepo vari kushereketa bhozi vazhinji vanoshandisa mweya kumakuva mabusinessmen machinji anoshandisa mweya kumakuva even vanoromba vanoshandisa mweya kumakuva yes wanzwa munhu ane chikwambu iyoyo anoshandisa mweya kumakuva kushandisa mweya womufi yes tasoma kuti mabusinessmen tasoma kuti makuwa kune unozana makuwa yakacherwa
kunzi munhu akafukunurwa chikonzero vakatora mapatsi emunhu emufi vakaenda kunomaishandisa kuno mafu baba enda kumusha chikura kumusha imimi amuna yemainza kuti kuhozi kwanhingwa azobviswa musoro womunhu denge denya hombe so rabviswa romunhu chaicho direct andokona uzoti iwe munhu ndinhengika uyu takamweka gore rakati asi azobviswa mupi muhozi hozi yeinzi haiperi chibagi andimukona saka vanhu vanoshereketa ndikupaona mutumwa tikawanza nyaya hopo zvinova zanzi mutumwa naZigo naSparks vakutsvaga basa panguva yenhamo saka I think mashoko enyu ekupedzisira mutumwa isusu mukomaZigo tiringoti Mwari ngatiite zvakanaka ende nyaya iripo mukomaZigo ndeyekuti isu hatisi kumira kunamata hatisi kumira sei kunamata chiro takachema tinofanira kuchema tine tariro hatisi kumira kunamata mukomaZigo izvo zvoda kubvunzai izvo zvanditira kwatiita kunoko tasa 1-2 days kuti tipinde musande saka muti vanhu vachisinda kumachechezi here vakaenda kunochechi kunonamata handiteka saka isi kuti isusu chiripo ndichongoti pasocial media paipeka pangogara pano ubvenge nongoita se uchingoitika handiteka asi the more time iyoyo ndo the more time inenge ichiwanda matambudziko isi tongoti vanhu ngavauye vabate panoponesa handiteka vanhu vaitiwe minamato chero muweredho vanhu ngavasafambe vasina minamato ende chikundi mukomaZigo 2 tine pamwe patoti mhepo ishuwa yasumuka yakonzera dambudziko rekuti vanhu vasangane nematsaona munzira zvakanyanya mazuva ano vanhu vachinji vari kudhiraivha vari pamafoni serious mazuva ano vanhu vachinji vodhiraivha vari pamafoni mukomaZigo chinhu chocho dai hurumende yati kana mapolisi akangosangana mari pafonika ngaimbosunga ndatoona kuti uri nemutemo wakatosimba wepenalty akinodhiraivha yes bozi unoti vanhu vachinji mukomaZigo una munhu akadaisa fafoni izopaka marobotsi anditeka marobotsi akaona dead robots achi achingopaka so anditeka anobva daisa fafoni so anditeka ukona unosera kuti dzabvira kuti pechi yeah right andikona unoziona munhu akudza peto anditeka mova utona munhu akutogadzika foni pai pasi saka unoti vanhu mukomaZigo ngavasiye mafoni kudhakwa tingati edo vamwe akudhiraivha vakadhakwa asi for the meantime vanhu vaunya kudhakwa nemafoni ndo zvinhu zviri kukonzera dambudziko izvozvo ndatota nongomufana wangu so achindisparks do you know kuti statistics dzemaaccident emuZimbabwe unomu ihuman error yekuti vanhu munhu azongoita mistake kana munhu azongoita sei azobata foni kati munhu azongoona ngaita sei but haisi nyaya yekuti mota dzatinadzo kana kuti marodhi kana kuti human error yes azonoti pakashata bozi last week ndichifamba ndiri muroad so ngonda ndiri motikari ine mavhiri mahombe munhu anga motikadiki akangorikana angondipinda pavhiri rangu kutonyudza motikari yake pavhiri rangu andokona chi ndana ndiri pafoni andokona kakadiki zvakada zviko kamota Hilux yenu izi Ford Hilux yenga ine mavhiri mahombe yakadai so saka pane kamota tinonzi tichikwetu tumutuma apo akasara kasema puresi baba apo ndiye mupurisa futi motikari yacho futi andokona yakayakupinda yese andokona pakuwadzana kwese motikari yapinda chi ndiri pafoni andokona saka unoti vanhu mafonika pane mamba tinotasumudzwa mhepo futi asi mafoni zvazvamusika drive wegonyeti yeyoka angona ngatiri pachi pafoni andokonaka aitoedza kuti panguva yanaki oreza anditeka steering idezi ikutokona ndikanzi panguva yada kudzora zvatoshata andokona uchikwanisa kukondorora motikari saka vanhu mafoni please tinoda kungokurudzira mhuri yeZimbabwe kuti mafoni ngavasiye vachidhiraivha zvitoni hakuona ri pasaidi hako zvitodana vamasiye kumba zvitori nani bhozi shuwa njodzi zhinji ngasaunyepera mukomaZigo dziri kuenda nenyaya yemafoni bhozi munhu azobhureka mumotaka atonoti ndakutopinda bhozi chikonzero mafoni mazana pakuita zvinhu zvinonakidza zvakawanda unenge uchiona frets saka mafoni ma1 anditeka saka singoti isusu dai Mwari atira zvakanaka mukomaZigo pane panosumudzwa mhepo pane kumwe kuzviurayisa kwegani pane kumwe kuzoita accident nekuda kuti une foni like vadhiraivha vachairi vazhinji kana achidhiraivha kombi vachitoita kuti dai anga ndikambudzi zvake kuti ngodayira zvitori nani vasiye mafoni ozi mabata wakupi wakumba haisi kuti madhiraivha achanditakura vanhu chete mune maprivate vacho vachinji vakushandisa mafoni saka mafoni ndiri kuona mafoni ndo zvimwe zvinhu hapasi pese panosumuka mhepo akomana vachinji vangoti mhepo yasumuka pangofiwa mhepo yasumuka aiwa plus vakadzi ngavamire kuti sendera maview once masikati tichidrive munonzare foto ronzi view once handisi kuiziva wangu mina ndikuudza view once ifoto rekuti unongovhura ka1 horo rinobva rangoti raenda ukaona rakangonzi view once ka unotoziva apa pari kunakidza apa asi kuti manje still ka iwo ndounoziva upenyu hwako
Atemi unenge wakusaziva. Bosi so far tinawo mafoni angofana nepoison. Bosi iwewe haungadye poison uchida kuziva kuti poison inouraya. Saka foni vanhu kuti abikwa nemukadzi ngatisiyei mafoni anditeka mukomaziko. Vanhu ngava pane pamba tinokonzera kuti ashuwa mhepo yasumuka nditeka asi kufoni. Mafoni ndo kwandaona kwarira vanhu vazhinji. Foni yakashata kuti panoitika accident yacho you never know kuti ifoni yakaita sei yakakonzeresa. Muchaona sei because chikonzero rodi dzedu hadzina makamera nditeka. Dzine makamera zvakaita zvakuona na UK nditeka. Unogona kutonda uyu munhu angachidai andimukona. Saka mafoni ndiye ari kukonzera ma-accident mazhinji. Wamwe yangu kuti pasumudzwa mhepo uzakafananidzwa kuti ukanyudzana kuti wapana umwe family kamufamba basa kwangu kwanditeka msuno. Wanti madhara tunondebvu dzakadai so. Wasvika baba toda kuona akuturoya ndiani. Ndanamata Mwari ondudza kuti hapana muroyi anditeka. Hapana muroyi apa hapana muroyi akauraya munhu apa nditeka. Vanhu vesari apa wakachena mushamenyamu mutoona mhepo dziripo hadzinasi hadzisi dzakauraya munhu. Wonza kuti hama dzababa haoni. Chikonzero afamba ane pfungwa dzekuti inini nditaura kuti sekuru aone kuti sekuru aone ndebvu chena. Saka sekuru akatoromba. Saka unoti pane maprofeti mazhinji machina kuti ungoti akangosvika chembere kangoti ndiyakura chete yakunzi inoroya yakaromba. Aiwa havasi vanhu vese vakakura vanhu vakaromba. Mazuva imimi wanika anazerena Sparks mazerena mukomaziko. Ndo vanhu vakutochereketa zvakanyanya boza kuda mari. Andokona. Madhara anobva yangokandudziwa pamberi obva ndonzi mudhara ndiye ari kuroya nokuda kuti yakura. Kandi chembere amai ambuya ndivari kuroya nokuti wakura nditeka. Nokuda kuti wakura. Andokona. Asi uroya ungoenda pamunhu mukuru chete. Uri kuenda pachiro novana vadiki vanenge vazana vana vadiki ndivatori more dangerous. Mazeredi anaya. Pana vadiki okutobagwa nawo uroyi. Bozi unoti zvafana kuti wamwana zoti kuna Nigeria kunoromba kugana kunoromba. Chembera kubvunza sekuru chikuru ndebvu dzareza achazoti achazoenda kuna Nigeria nokupi. Aisisu zeredi ndazotaka bozi sali ipazisu kuti mazwano zeredi norika tane competition ye life. Plus kunenge nyaya oroka conspiracy kanenge achifamba kekunzi. Hakuna munhu anobudirira asina kubata bata. Andokona. Saka kubata kwakuti vanhu zvakwanditeka. Kuti fana kunamata kuna Mwari. Andimona. Saka chinjoidisa kuti zvafana ndizvo Sparks vanhu vachitona Benz yanobva takomana. Sparks and izvo pane social media story ina Benz ipi iyoyo andiona anenge achita basa renyika. Anobva kuti Sparks iyoyo akatorirombesana namasango. Sparks kana ziko yakatobatisana namasango yanditeka. Akafanira kuti zvinhu zvegere yanditeka. Asikonzero ndingwazo izokura ya 12 o'clock usiku. Waya kuno kwatura interview yedu kunoku. Anditeka waenda pana nhingo tora interview pana nhingo enda pakati waita zvakati ukoona mafollowers akawanda andokona pera kumwedzi wakunotokoreta kamari kakupi andika kanaka wakanditeka ugadzika apa asi kumwe munhu anobva kuti iwe tikuzviita zvezvezvi asi tasatara apina mbano nguva apina na 6 o'clock murume cheche hapana murume cheche kana oshanda murume apina mbana na 5 o'clock hambina nguva aiwa murume apina ma 7 china mberi 8 o'clock kana apina ma 11 zviri bofu kana chero waenda kubasa nditeka murume cheche ungosvika kuti uchinopedza basa kubasa unofana kubvunzira muita madhidi akaita sei asi anosungisa chena nditeka otomboshanda kuita kuti 6 o'clock wautomhayopfekera magumeza unotoziva kuti izvo etozvida pane rimwe zuva rokuti kana chero chimuka ungoti anhu asini umuka na 1 o'clock dzimasikati anditeka ndikarelax hangu padheni izuva racho rekufara nemhuri yani yako asi murume cheche shanda kwete kuti saka tataura zvinhu zvakawanda pana zvatataura kureva kuti maprofita vazhinji please siyaka system kongoti munhu wese akangoya ndebvu chena onzi akaromba anditokonaka zvakafanira kuti maprofita unotanga kubvunza kuti akabudirira musha menyu ndiani onzi ati mwana wanenge onzi ati apedza vari kuti yeyo andokona ndakazviita kufemiri kwangu konzi akabudirira menyu panzi kune anonzi masango atori kuharare uko ai anonzi mota vanhu vanzi its okay saka mudedzai uye boza system yachinji wachaone mari wachinji wakadetsa wanzi uyai vanoramba kuita sei kuenda kunofamba ine vana ngofamba musi vandadzika udeni vana kuti ashi toda kusvika muprofita akataura kuti munhu ane akabudira uye ngaauye kunoku ndichingosvika baba muprofita chingonzi baba tauya nawo baba mukati vane mari tauya nawo akasvikanzi vanhu vese vauda kutokuuraya iwewe bozi une chipo andikona achinja statement dzakandika kanzi aiwa auda mari kwamuri auda mari kwandira ndikona aunonzi inini pamadhimainzi vakaita sei makatara statement yekuti ibuda ane mari ndiyakadai anditeka saka unoti pana vanhu vanokanisa vanhu maprofita ngandimire kuhwisanisa vanhu saka tuti matsaona mafoni vanhu ngavasiye mafoni Mwari ngatiite zvakanaka mukomaziko
Right, I think inandira zvakawanda zvekutaura, mashoko mazhinji ataurwa namutumwa, ende mafoni zveshuwa ari kukonzeresa, ende mafoni mahwane. Tinozomhanya hedu nekuti sei, but mazuva ano mafoni mahwane Zigo. Saka anonzedze kunzwa. Ndikaona video yamakaposta so yamutarisira ari namadzibaba Komanda Ibrahim. nakomanda wachidziva sara tepu chete bamutarisi. Ndakaiona asi pakashata. Tinanye mutarisi. Komanda Ibrahim wakataura kuti takaprofita about zvinhu izvi. Tinanye mutarisi. Mosiyati Miswa chimosiyati muchema. Komanda Mbawe akatsoka mosikaje. Vamutarisi nini mwana ndideda munosora nendembu chete. Wamutarisa waroyeke. Saka vanhu vakawa kuti vanhu vakawa Aiwa kuti no, one day mutarisi achabhirivha zvake. You know that. Mutarisi achabhirivha zvake one day anditika bozi mandikudze chani chinoita chekuti chini. Hakuna mucha usina muroyi. You know that. The more time zati aushamsika nguva maabhirivha zvanobhirivha kwatira anditeka. Anenda ana papa anditeka. Pamanenda wana papa, pamanenda wamwe vanhu kuna Nigeria anditeka. Pamanenda vanhu kuna Ghana anditeka. Saka kuti ana mutarisi SDA. Baba SDA da kubvunza reti. Minister ninga hawasi kufamba mberi kumapostora. Hawasi kufamba mberi kuenda kwakasiyana siyana. Imi mambo. Hakuna munhu asina pake pakatsika da kubvunza imi vanhu tinoshandira surgery kwedu kwanditeka. Isu hati tunamata nawo everyday masi kwedu isusu. Pozi vana vedu sana munamato Sunday chete. Andite vachinji vacho. Vachinji sote batsira pakati mazuva apa vanenge vatoriwo vanhu kuna DS ikoko machechi kwako kwanditeka. Zvoti ichitobatsira. Saka munhu ane kwakwanise kwaanoenda saka vanhuka avafana kuzoti kana mumwe munhu vane basa ratikuita anditeka. Vanhu voda kudhisa basa ratese ratiita. Basa ratiita kutopona vanhu vakawanda. Chochipata isu ikatofanana naparenyatwa. Asa musima kubatikana nekuti waroya hanza hakuna na wamutarisi. No kana sina waroya hakuna anditeka. Kana ane nharo ngavauye pa waone kuti waroya hakuna. Tinovaudza kuti endai pakati monto arona kuri hakuna muroyi. Baba uroyi uriko. Mukozvinzwa. Zigo. Aziti mwana mugana wamutarisi wamuyazazana kuti ukachita vana muri wakuedza kuti kudii. Awa inzwanze chiripo choti iwo ngasafananidzwa kuti kana kuna maprofita enhema, maprofita echokwana anditeka. Ivo vanhu vakamboitwa chiprofita chenhema andokona. Zasana kuti kuno vanhu vanobata zvinhu zvefeki. Kuna vanobata zvinhu zvechokwadi anditeka. Kune uroyi uriko riu anditeka anditeka. Baba izvo tine uroyi paGreen View apa. Tisina zvokurefu anditeka. Pana mbuya pa Green View apa anditeka. Kana ite mutarisi achita kuna uroyi anditeka. Mangwana chite ngawandifoniye kusini baba Ziko anditeka. Titi baba mutarisi pinde munotarisa kuti mba makata pakunzi pakati hapana nyoka here. Anzi baba mutarisi pinde mba munotarisa. Andimukona. Vatarisi isa asikutaura zokuti kana tikutya kuvhundiswa anditeka. Asi nyaripo ndiye kuti isusu kuti isusu iwo vaziva kuti pane zvinhu zviriko anditeka. Pamwe nguva pandodona business yavo pandombo zvadzika vanditeka. Vanenge vatoroyiwa. Amuna munoziva here. Ambo wati kopo. Aiwa kari pakamudhara kari kurushinga uko anditeka. Anonamata nako inini kari kurushinga uko anditeka. Katoriko inzwa asita zvinhu baba. Tuita zvinhu zviriu zviriko. Kaita kuna uroyi babaka. Baba. Varume. Munokazi zvasvika mudhara kari kurushinga. Kapi. Ndinamata naye kaini anditeka. Akatoreura ndo bandiri muroyi baba kunza anditeka. Waprofita wangani wakaenda parushinga. Nyanda ana pozhe ngorongwa nyaya yoro kutoiziva. Yemudhara ari murushinga anditeka. Kunonzi kwagwashuro kwanditeka. Na mbuya uri murushinga. Vaitonetsa zvisingaita vanhu vakatenda vachiitwa ngomhama yenza anditeka. Teta basa kupi ikoko. Asi nhasika unhu wakazoti watopera zvokutoti izvo tikafona mwana pane mudhara akatobva kutorwara sivika anditeka. Titodhira nemunhu iye zviri serious. Saka munhu iye haangosvika nawaprofita wamanga bandikona. Saka patotaya kuti isusuka nyaya iripo ndiye kuti shuwa wakada kutamba iye kutanza kuna muroyi anditeka. Namwari wangu one day ka achazonyanyotsa kupopera kuti ndauona uroyi uriko. Bozi inokuti masimba mukoma masimba ku UK. Inoti waita kuti hakuna chinonzi uroyi anditeka. Asi uroyi wakazoona anditeka. Chikonzero varoyi vanobva vati iwe kuti hakuna uroyi iwe katimbokutesta. Aroyi anokutesta azoda kunyembera mukoma Sparks. Saka isusu hatisi kuti isu tungoti kusadi yawo ka. Kane vakamira pabasa rawo ka. Se wane zvavanotenda ngavangozvichengeta mani mawa anditeka. Wega kushoropodza vanhu anditeka kuona anditeka. Ipapo ndipo pane nyaya. Wega kushoropodza chi? Wega kushoropodza vanhu. Mwari tite zvakanaka. Ndotenda.